Maswera same reZimbabwe tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconversions zichandinoitwa iye Glory. Nyaya yedu yekutanga nyaya inotsemura moyo. Ndokumbira kuti mugare muteerere kusvika kwekupedzisira. Of course she wrote in English, saka ndokumbira kuti nhasika imboteererai nechirungu zvakadaro. I am a young woman, 27 years old. I'm married. When I got married, my marriage was happy and peaceful. I got married at around 2016 to 2017. At that time, I believed that my life change for the better. After marriage, I gave birth kumwana wedu wekutanga, a baby girl. Zvese zvaiva zvakarongeka. Murume wangu neni were very happy and taibuilda family yedu tose. Later, ndakabva ndaita pambiri nemwana wechipiri. During that time, I was working a job that required both day and night shifts. Because of this, I was worried about how I would take care of the baby after giving birth. When I was about 8 to 9 months pregnant, my mother offered to help me. She asked me what I planned to do with the baby after delivery. I told her I would look for someone to help me and to take care of the baby. Vakabva vati kwandiri, no, ndiripo, please forgive me for everything that happened in the past. I want a new life with my children. Ndakava believer, I wanted peace. I wanted to believe that mai vangu vange vachinja. After I gave birth, 2 weeks later, mama came to take the baby. Before that, ndange ndaudza mama nemurume wangu kuti I am not comfortable being far from my baby because the child was very small. I refused at first. This caused arguments between me and my husband. He did not understand why I did not want to give my baby to my mother, and I could not explain my painful family history to him. Eventually, I agreed. Mai vangu vakapromisa that whenever I was off work, vaizounza mwana kwandiri, that I could spend time nemwana. Ndakava believer. I also brought everything she asked for: winter clothes, milk, food, groceries for the baby. 1 week later, vakadzoka nemwana. I spent about 3 hours nemwana, and my husband spent about 2 hours with her at his workplace. Everything seemed normal. We even ordered an Uber to take my mother back home as she was staying in another suburb. That night, I tried to call my mother to check if she arrived safely. She did not answer. My husband also tried calling, no answer. Days passed, 1 week passed, 2 weeks passed, still nothing. I became very worried. I took time off work and ndikaenda kumba kwavaigara. Pandakasvika, I was told that my mother had moved out of the house 2 months earlier. I was confused and terrified. I did not know where she was or where my baby was. Months passed, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months. No word, no contact. I lived in constant fear. I worried every day about my child's safety. I wondered if my mother had been kidnapped, harmed, or if something terrible had happened to my baby. My health started to fail. I developed heart problems and I was admitted to hospital. Emotionally, I was broken. My sister contacted me asking how I was doing and the baby. When I told her that my mother had taken the child and disappeared, she was shocked and angry. She told me honestly that what I had done was dangerous, but she also understood that I felt trapped. My sister sent messages to her mother demanding that she return the baby. We searched everywhere. We prayed. We went to church and prophets. I had many frightening things that only increased my fear. One prophet eventually told me, do not worry, your baby will come back. Your mother will return the child. After 7 months, Mama finally contacted me and she said she was in town. I could hardly believe it. I was no longer working at that time because of my health. I sent an Uber to fetch her. When she arrived with the baby, I broke down completely. I cried uncontrollable. My child did not recognize me anymore. She was bigger. She was learning to crawl and walk. She was afraid of me. The pain is something I cannot fully explain. The prophet had instructed me not to question my mother. I was told to cook for her and pretend everything was normal. My husband refused to come home while she was there because he was afraid he would confront her. Later, my mother spoke freely. She said she wanted money no matter the cost. She spoke about dark things and said she was willing to sacrifice anything for wealthy. Hearing this terrified me deeply. I gave her money and allowed her to live peacefully, only because I wanted my child's safety. After she left, my husband and I prayed together. After my baby was finally returned home, I went to visit my sister in another province. At that time, I was still emotionally broken.
but I hoped being with family would help me heal. One day, my sister went out and my brother-in-law was also not at home. I was alone in the house. I went to bath and then returned to rest. When I came back, I noticed that the main door was open. I did not see anyone, so I called my sister's name. Suddenly, a man pushed me onto the sofa. I remember very little about him, only that he was a man with light complexion. He raped me. Later, I told my husband the truth. I wanted to be honest with him. At first, he acted as if he understood and supported me, but deep down, he did not. I could feel it. Sometime after that, one morning, I woke up and found my husband packing his bags. His mother was calling him, telling him to come to town so they could travel. He told me he was going to Zimbabwe and that he would be back after 2 weeks. I was shocked. I was a housewife, Nesa Shanda, 2 small children. One of them still on formula using diapers. Against marriage calf, baby supplies. I begged him not to leave us like that. He left anyway. Weeks turned into months. Months turned into almost a year. During that time, I called him many times, crying and asking him to come back to me and the children. One day he told me, if you don't find a job and work for yourself and your kids, you will suffer. That night, Dakachema until morning, I went to his parents to ask for help. His father and stepmother told me that marriage is not by force and that I should focus on my life and my children. They warned me not to keep coming to their house. I then went to my biological mother-in-law. I explained that her son had left me with nothing, no food, no rent, no diapers, no milk for the baby. She told me the same thing. Marriage is not by force. Work for your children. I was deeply hurt, but I had no choice. I focused on my children. I worked in small shops just to survive. I could no longer afford rent. So far, 6 to 7 months, I moved out and shared a small place with another woman and the children. Life was extremely hard. After about 9 to 10 months, my husband sent me a long message telling me that he could no longer be with me and that I should move on. He said God will help me and that I should be strong. I replied with one word. That response made him angry. He asked why I was not crying or begging. Later, he told people that I planned everything and that I never wanted him. That was not true. I had already suffered too much. After more than a year, he came back and asked for forgiveness. At first, I refused. I told him I could not forgive him. I could not forgive what he had done to me. After speaking to my pastor and prophet, I agreed to give the marriage another chance. I went back to my husband. We tried to rebuild our marriage. Sometimes things were calm, but the pain never fully left. He had resentment towards me, accusing me of being desperate, useless, and stupid. He emotionally abused me, reminded me again and again that I had agreed to come back later. I became pregnant with my third child. The pregnancy had serious complications. I stayed in hospital from early pregnancy until delivery. During that time, my mother came to help me. She asked for forgiveness again, and I accepted. I supported her financially and she cared for me while I was sick. After she left, she sent me strange messages that I did not understand at the time. When I was 9 months pregnant, still in hospital, I was told that I was HIV positive. I was shocked and confused. I had not cheated. I had been in hospital for months. I did not understand how could this happen. Later, my mother sent me a message that made me realize what she had meant before. I was broken beyond words. I told my husband the truth. I gave him the freedom to leave if he wanted. He told me he would not leave me and said he now understood the kind of person my mother was. But after that, our marriage was never the same again. Eventually, he cheated on me. He admitted it and said everything was too much for him. After my husband cheated, he asked for forgiveness. I forgave him. I told him I understood because he was not being intimate for 9 months. Still, it was not easy for me. I just discovered that I was HIV positive and everything felt too heavy to carry at once. Later, I gave birth to my child. By God's grace, my baby was born HIV negative, healthy and beautiful. I was grateful, but my life was never the same. My marriage was never the same. My husband was no longer the same.
I understand that he was also struggling. But what hurt me deeply was how he began to treat me. He became easily angry. He insulted me, calling me useless, uneducated, and weak. Emotionally, I felt crushed. Sometimes he also became physically abusive. I tried to ask for help from my uncle, but instead of protecting me, he spoke against me to my husband. That made things worse. My husband felt justified in treating me badly. I stayed because I was afraid of being a single mother. I did not want my children to grow the way I did. I tried to be strong, but inside I was exhausted and emotionally destroyed. I felt alone. No one listened to me. No one took me seriously. I had no friends to talk to. I carried everything by myself. There were moments when I thought about ending my life. But when I looked at my children, I stopped. I could not leave them. I did not want them to grow up with the pain I grew up with. By God's strength, I kept going. I studied. I pushed myself. I became a graduate. I worked on myself even when my marriage was painful. Today, I'm still standing. I'm still praying. I still hope for healing for myself, for my husband, and for my children. Right. This is a story filled with pain, and unfortunately, Heidi did not tell us the background of the story. Kuti, how did she grow up? I think Heidi should come back and tell us how did she grow up. Heidi did not tell us also kuti mama pose pavanga vane mwana. Why? Vanga vakangoti zero. Uyezve meseji yavakatumira pasara malupo wakawanda meseji yavakatumira, and I have a lot of questions. Was mama part of kurepewa kwemunhu? And madzimai nevarume zvese vakateerera ndoda kubvunza, kana mudzimai wako akabatwa chibharo, should she tell you? Oenda here unoita police report usingazvizivi? Nyaya iyi ndiri kuitaura because pane mumwe mudzimai akabatwa chibharo semunhu asina ari transparent, abatwa chibharo akaudza murume wake akarambiwa nemurume wake. This is not the first case. Andofunga kuti even kwamuri koko pane vanhu vazhinji who've been through the same. Saka my question is, kana mudzimai wako, ndo pandoda kuziva, kana mudzimai akabatwa chibharo, should she tell you or should she save your marriage and suffer alone? Handizi because hanzi varume havadi kunzwa kuti mudzimai wavo akavata nomumwe munhu saka itori turn off at all. Saka ndo vandiri kubvunza kuti should women suffer in silence kana abatwa chibharo? Because hapana munhu anoti ndirepei ndiri pano, rape me, come and rape me. No, nobody does that. Ndori kumbura kuti mundipewo answer muri yeZimbabwe. Please answer me. And the most painful thing about this story is inyaya yepain kubva kwekutanga. And Heidi, please ndokumbira kuti mudzoke mutaurire pekutanga. Mama, what kind of a person is she? How do you take mwana ane 2 months woenda naye? I think Heidi, you need to speak to our counselors because this is very painful. Hello, auntie, I hope you're well. I got a sister ari ku-UK. She's looking for a man ari kuda kuenda ku-UK. Bongoita zve-spousal zviya, but strictly no string attached. Inenge ichitori business transaction. Mundipostero kana zvichiita. Ndabvunza kuti what is this? What exactly is this? Saka ari kutsvaka munhu, anyone ari kuZimbabwe anoda kuitirwa zve-spousal visa oenda unoshanda but vanenge vasingadanani. Saka handisi kuziva kwai business transaction. Ndikati saka zviri kufamba sei zvikai kutsvaka mari? I don't know kuti zvofamba sei, but kana uri muchinda uda kutekawo machance, ndo nyaya iripo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. 4 days ago, you read a story on your channel about a Zimbabwean man who passed away in Germany and needed assistance to be brought back home. As unbelievable as it sounds, I knew that man. He was my closest friend. Finding out about his death while listening to a YouTube story was truly mind-blowing and devastating. I had last messaged him on WhatsApp on the 1st of February and he didn't reply. I assumed he was busy with school and work. I never imagined this outcome. I also didn't find out sooner because I didn't know any of his friends in Germany, so no one could tell me. The day I found out felt like any other ordinary Tuesday. I was getting ready for bed,
doing my skincare routine and looking for a new episode on your channel. My phone was a few meters away. As we started reading the story, in my mind, I was processing the details you mentioned that Leroy had gone to Germany in September and was doing civil engineering apprentice in Weissman. At first, I thought it was just information to identify the person, but it slowly started sounding too familiar. Back home in Zim, we used to call him by his Zimbabwean name, but I knew his second name. The details matched too closely. I quickly grabbed my phone, and when I saw the picture you had attached, I knew it was him. My heart struggled to accept it. I then searched on Google and came across GoFundMe page. That's when it truly sank in, and I was completely heartbroken. It has been deeply painful trying to understand what he was going through for him to take his own life. None of us knew the weight he was carrying. I would like to thank you for your channel, for keeping us informed, and for the advice and awareness you share. To Leroy's family, our hearts are with you during this incredible, difficult time. Please know that you are not alone. We stand with you and we support the GoFundMe in any way we can. I'm very sorry. She sent me vakazotumira zvakare message vakati ndaishuvira kuti ngadai akandiudzawo seshamwari yangu kuti chii chaimuremera. Vakatumira zvakawanda message ari kushaya kuti zvinondochema nani nai mwari wangu shamwari yangu. Varume vanosenga zvinorema and because varume necha yavo dzimwe nguva havagoni kuvhura mwoyo yavo kudurura zvinovashungurudza. So this past weekend, I think I'm not okay emotionally, and these stories are just even making it worse. So this past weekend, so nezuro, okay, Saturday I had a presentation kuchurch. Nanditi Saturday ndine presentation kuchurch. So kandaifanira kurumidza kusvika. Unoziva kana uchita presentation haufaniri kungononoka, wononoka apa woita kunge munasiri kuziva zvaari kuita. Saka ndakakurumidza kuchurch, ndachifanira kusvika kuchurch about past 9 o'clock. Ndasvika kuchurch paya ndobva ndaona kuti mwana wangu akapfeka zviri fanifa, ndikatienda kubathroom unogadzirisa hembe yako. Handiti saka pakaenda kubathroom akabva dambura bhatani rehembe. Saka zvazvisachatoiti. Ndobva ndati alright, inini program iri kutanga na4 past 3, regai ndimhanye kumba ndodzoka. Saka ndakatobva kuchechi ndiri mara chimhanya kuya kumba ndichiti rega anochinja hembe. Ndichisvika paparking, my neighbor who stays opposite me, ndichisvika paparking, neighbor wangu mukadzi nemurume mateachers, saka vanoitisa vana aftercare and all. Saka vana vangu vanga achitomboenda kunoita homework ikoko. Saka ndakawana vatori panze, ndobva ndati inini ndandiri behind times, ndanangoti amhanye mba anochinja tobva tatoenda. Ndikati since ari kuchinja let me greet her. Ndobva ndasvika mama muright here, tiright maybe vari kuma late 50s 60s ikokoko. Right, ndiri right, vakatoti ndiri nani kuenda kuchipatara kunopuwa vitamin C shot chichi but ndotoshuvira kuti next week ndadai. Ndikati no, it's fine, I'm glad to see you. It's okay. Mwana achinja, tadzokera kuchechi. Sunday ndakaenda futi kuchechi. Sunday ndaenda kuchechi, ndadzoka kwakuma past 3-4 mwana wangu number 2 auya kwakunditi mama pane ambulance panze apa, uyai muone. Yava ndati ambulance alright, it's fine, but uyai muone moziva vana vandangoita kunge ndadongorera, but handina kuona chinhu, I didn't see anything. Ndobva ndadzoka zvangu ndobva ndatovata. Ndobva kwakuma to 5 paya ndokubva mwana wangu muhombe apinda mumba. Ndobva asvika akati mama, achismile, mama. Ndobva ndati akabva ati ma'am is no longer. Ndobva tanga kuchema. Kochi ndobva ndatobuda kuti noona kuti ko ma'am vaita sei, because nditicha vake vehomework. Ndobva ndakabuda paya ndikuona pane mota yefuneral home. Akazve kochi, but still mupfungwa dzangu ndiringofunga kuti no, mwana wangu she's just ameno, unoziva zvezvekuti unongoramba. Ndobva ndatrika ndinonoka kumba ndiona kuti vari right here, because murume wavo, the husband is actually close to my husband. Vanombotaura vose vachimbotaura nyaya dzemota nechichi. Munongozivawo madhiri ekune kuti munhu like you know kuti kana watoonawo neighbor yako inokufarira unenge watoonawo neighbor yako, so they are like family and all. Mandasvika ndikaona hamba makagara vanhu, but vanhu vangori relaxed.
but murume wacho nakagara padining room table vari kusaina mapepa. Kubva ndatopinda. Saka ndakapinda, in fact ndaisada kupinda vakati pinda. Ndopandapinda ndobva mwana wacho natondimbundira paya akutochema akasve koti mama vatoshayika. Alright, ndobva toti anogara kuLondon mwana wavanhu. I'm glad ndakauya ndikaona mama ndaida kutodzokera chichi, but makusena ano vavata pachesi pangu apa vangokosora vakabva vati I'm glad you came, vakanditenda vakadii ndobva varula maziso, ndobva vatovhara maziso ndobva zvatopera. Saka but iye mwana wacho anga ari mushoko, ndobva kuti aiwa pindai uye muone vari avo vachirimo havo vari mubedroom. Ndobva pandapindawo mubedroom ndawana varimo zveshuwa vakarara vakavhagwa half board. Ndokubva ndati unoza kuti unoperekwa. Ndakamira papa misodzi yangu yakangobuda yoga, tachimira me, my husband and vanhu wo 4-5 varipo paya. Avati no, so ndosviripo vavakatoshama muromo, then vamwe vanga varipo mama mangaswedera mbovati aiwa ngativavharei muromo. Ndobva vazama kuvhara muromo ukaramba kuvharika. Ndobva vatozotora dhuku vakasunga nepazasi kudai, ndobva vasunga kuti shui kuti chii muromo usanodi uvharike. Pasina nguva paya ndo murume wacho pakazoti aiwa ngatipinde bedroom tinamate. Handisati ndamboona faith yakadaro, and I think Mwari zvakaoma. Murume ndobva apinda ndobva anamata Mwari, iye nyakufirwa tisimbisei, tipei simba, amen. Ndobva vatora the trailer, vatora trailer mbva vauya nayo vakabva vatoisa vakazama kuipinza bedroom, but I think yakatadza kupinda. Ndobva vaisa pamupassage, ndobva vapinda nebhegi regrey, silver grey. Vakatora mama vavaisa mubag. Ini ndakagara hangu handisi mubedroom, but my husband went to help also, plus she was tall, saka neweight and all. Ndobva vavaisa mubhegi riya, saka ichi achiri mupassage. Ndobva vauya ndobva vatora bhegi riya ndobva vakadzika mama patrailer, chionzi chichacho chocho chokusunga. Ndobva vachisumudza mbovavhara nerimwe gumbezi regrey. Munozoma mumachira amwe so egrey so low quality, mbovavhara neroro. Ndobva vatosunda vakutobuda vatovhagwa sipo. Ndobva ndatoti rega ndinoona maybe ndione kuti vana vangu havapere panze, handimozivo kana kuti gara gated community living, kuti house but still we are in the same gate and all. Ndopandabva ndabuda panze ndikaona pane vana vangu vatodza kuti pane munhu afa. Saka ndobva ndati no guys, chibvai. Ndobva vabva vauya papane fetal, it's the funeral car, but it was a fetal. Yavhugwa madhoo kumasure, mukati mamune munhu anga akatogara akavata. Saka ndoda kuti muone ka lack of professionalism karipo. Ndokubva ava vatotora stretcher, vatora stretcher ndobva vatoipinza mumota. Uye anga akagara ndobva vatoricliner, ndokubva vatorara vachipinda kudai, so vachipinza kudai gogo makumbo vanga asinganyatsovarika. Saka I could see pasi pembetsoka. Ndobva vavhara mota, ndobva vati alright mangwana tomubatai. Vatobuda vavaenda. It was over just like that. And you know what? We actually had plans. Aitoplana kuti saka ndaenda kuti shake azodai, and all. Zvakatopera just like that. And the most painful thing is Saturday I had seen her tikataura. You understand me? Not knowing kuti munhu asarigwa less than 24 hours ari mupenyu. Hanzi like sand in the hourglass. So are the days of our lives. Ngadai Mwari atibetsera tigone kuva vanhu vanogona kuverenga masiva edu, so that we can do proper decisions. Till I don't know what you're supposed to do, but we have to do the right thing with God. I also, and I think I've spoken about this so many times, but sometimes rufu racho runenge ruchita kunge 10 kilometers away, kana razouya 100 meters away from you. Ndopa unoona kuti this thing comes when you least usingafukiri, you least expect. And from this I actually saw kuti vanenge vanga vasitomborina police, because vakatozongotsvaka now funeral home yange yakatochipa. We need to be prepared. We prepare anything. I'm not saying upenyu wako unoguma mangwana, but I'm saying should anything happen to you, should anything happen to your husband, should anything happen to your mother,
munotangira papi, especially with the diaspora community. I'm coming back to you again and reminding you every day is a reminder. Ndoza kuti mamwe wenyu makanditera muchitima mukati tichaclicka link mukakangama, but this is real. And kana, and it feels like it's far. Unfortunately, it's because we do not know kuti tasarikwa nemadays makani. Just see a link zvakare mucomment section muiclicke. Tikuda vanhu vanogara kuUK, vanogara kuPoland, vanhu vanogara kuEurope, muri maZimbabweans, muri maKenyans, muri maNigerians, whatever nationality that you are, click on the link, because ramangwana, it's not guaranteed. Regai tivere ngenyeno tivere hi auntie muri sei neumwe else. I don't know kuti ndotangira papi, but I'll try to cut the story short. I came from a family of 6. Kuna mai na baba tiri 3. So baba na mai vakaparadzana when I was 5. Then it happened my father passed away ndava form 3. Takachengetwa nehama while this mama vaiva kumarriage kwavo kumusha kwavakazonoita vamwe vana 3. So now the thing is ndakugara namama and my step brothers na baba vavo. My 2 big sisters vari kuUK. Dambudziko randiri kusangana naro nderekuti my step siblings vanondibira zvinhu kana ndaenda kubasa. Vanosara vachigweja. Ndikaudza mama vanotsama kuti vana vavo havabi. Last week ndakashaya mari inosvika $80 nezvimwe zvinhu mumba. I asked them vakaramba. Now mama is made. Vakuti musafa makatengera vana vangu zvinhu. Hanti munoti vanoba. Siyai vatambure. It really hurts tete. Mama said a lot of words akandirodza. Pakaita dambudziko pamba. Vagarise pasi vana kuti vatsiure. She's always picking sides. I feel like ndovengwa auntie. But the worst painful part is I'm the breadwinner pamba. Stepdad doesn't work. Vanoitirwa zvese vakagara. Ukati vatsvake basa. Vanoti vakarowewa. I feel so lonely auntie. Dzimwe dzenguva ndofunga kufa. But kusarudzwa kwacho kuri pachena. Ndikada kumove out. Zvonetsa futi ndini ndotoita zvakwanda pamba. Zvorwadza auntie. Kuda vanhu vasina basa newe. My sister vari kuUK. They are there for me. But vari kure tete. Zvimwe I don't tell them. Ndongochema hangu every night ndabva kubasa. I know hangu vana hatidiwi zvakafanana. But tete ini ndine ropa retsuro. It's really painful. Ndodi, I'm tired. Auntie, please let me know when you post. Thank you. All right. What I picked was Shimama tries so hard to protect her marriage. Ndizvandaona murume waashandi. Mwana wavo newekunemwe marriage ndiye breadwinner. Asi havatsiure vana. Pane imwe shamwari yangu inogara ichitaura kuti mukasatsiura vana venyu. Ndoda kuti muzvizive, mukasatsiura vana venyu vachanotsiurwa nenda kujere. Ndekujere hakuna mesi yamama kuti mama vachiti aiwa musadaro vana vangu. No, there's nothing like that. Kujere kune reality. Kana vari vakomana vachanorepiwa nevamwe varume. We need to sit down tive vanhu vakarongeka. Handiti vana mai dzidzai kutsiura vana. Garai pasi muteerere. Tongoti oraiti vana ava ingova picture vari vana vemunhu 1 vababa 1. Garai pasi muteerere nyaya chichoitika mobvunza. Just be a fair mom. What's happening? Ndakamubvunza kuti why don't you move out? Because right now she stays in this home but hadiwi. But iye anoda vanhu. So she worries kuti ndikaenda vachaita sei. Ukaenda vachadzidza kumuka dedi vanotsvaka basa. Tough love. Because in most cases I always find myself kuti nongochinzi you be the bigger person. Asi imwe team rachona the other person doesn't want to be the bigger person. So why should it be one-sided? You need to move out. Because ndatotora kuti zvino unovige mari but unotozoona kuti munhu anotambura kane kuviga mari. You need to move out. Move out. Munofara here tete ndine vamapanhamba kuTikTok. Tete ndine munhu wandanga ndichidanana naye kubva July kusvika last week. Taimbonetsana ndikaona kuti ari kuchita, ndikachema, ndikarwadziwa nevasikana vakasiyana-siyana. So izvezvi handisi kutaura naye. Ndaiona achiposta ane umwe musikana. Pazvese zvaakanditadzira tete ndiri kuramba ndichimuda. Handizivi kuti zviri normal here. Ndaluza weight 10 kgs. Ndiri kutadza kudya ndichimufunga. Munhu wacho haana kana mari, haana kana zvaanombondiitira. Apa ndiri kutya kutaura naye. I'm failing to move on. Ndiri kutofunga kutozviuraya padoo pake kana mune anokwanisawo kuti adzoke zvake. Kaita munhu wemurume anondifonera handidaviri uye ndinonzwa hasha tete. Please help me. Kurara chaiko kuri kundinetsa ndagumirwa. Kuti ndifambe pane vanhu ndiri kunyara nekudzikira kwandaita vanhu vakufunga kuti ndiri kurwara patete. My sister, munhu wangodana naye for less than 10 months. Asi munhu atotobata life yangu and vari kufila kuti I cannot move on
with my life without him. Anditi ari kushaura kuti hana zvaanombonditira, hana mari anondipa, hana chii, asi ndinomuda. Zvinondoshaya kuti akandiita sei by the way. Ndikamunza kuti you are not going to kill yourself for this man. For the past 20 years or 25 or 28 years we've been alive without this man. Then wofila kunge wachagona kurarama. Guys, we need to strengthen ourselves. Whether uri murume or mukadzi. Kana warambiwa zvida, it's not the end of the life. Ndikukudzai. Ndoziva kuti vari kufunga kuti maybe pane zvaakavaita because she feels kuti I'm too attached. Dzimwe nguva munoita attachment chaiyo nemunhu. Asi kana if it's not worth it, it's not worth it. And it's not worth dying for. Iye adomuvha ona dona muasikana muri busy kuda kuzviuraya. So ngona work, it doesn't work that way. You're not going to kill yourself. Death is permanent. I always say this. Hi, auntie, I'll try kunyora in English and Shona. I'm 29 years old in Yonogara, Canada. My situation is like this. My last serious relationship was in 2021. And after that, I was so heartbroken. I couldn't see myself in a relationship with someone else. Plus, Kuba 2017, I was always in a relationship. So, maybe it's time for me to for some time until I'm healed. I didn't know kuti time yese kana wani muruma ari kundicheuka. Vese vandaiona also wanted to sleep with me. Kuita kunge vasiri kundiona semunhu but an object just to sleep with. Within that time, I got baptized and became born again. And I was very serious about my relationship with God. 2024, popa ndakaona kuti ndakutombonyengwa nevarume. And in 2024, I met mukomana anonzi Peter anobva kuCongo. Peter had all the qualities I wanted in terms of kuti munhu anoenda kuchurch every Sunday, anonamata, and he always encouraged me to pray, even praying for me in other situations that I've been going through. So ndakataura naye every day for about 3 to 4 weeks pafondo batasangana, and he was very quiet and well behaved. He didn't even show my signs that he wants to use me, but deep in my heart, because of my past hurt, what if he's like all the other guys I've met. So after our first date, akabva andibvunza kuti ndinoda kuita musikana wake here. And I said no, because at the time I didn't have a job. I just felt like a relationship pasina mari inozondinetsa, and he understood my situation. Akati he will wait. Another reason why ndakati no is because I wanted to know him better. I felt Kunge was just too perfect. I wanted to see his flaws, just to see kuti, is it something I can handle? But anyway, fast forward to the waiting yacho, we started behaving like vanhu vari kutodanana. I've met shamwari dzake and their partners, and I'm bondi and there's on dates. Kutenga maruva, all the romantic things he did for me, even if they came late according to what I want. He did try. So last year, 2025, inini I cannot continue like this, because I was starting to feel like tabama friends with benefits, and I wanted a relationship that defined kuti ave mukomana wangu, and inini ndiri musikana wake. So I asked him kuti uchazondibvunza again kuti ndite musikana wako here. Akati, you ask, but we have some issues to fix. Chokwadi, we did have issues. Nyaya language barrier was a bit difficult, because when we first met, aisagona chirungu, and I couldn't speak French, evanhu Congo. So we were fighting sana on a lot of things, but now we understand each other a bit better, because still he has not yet asked. As I type this, it's 4 a.m. Kuno ndatadza kurara. I really developed feelings for him, but now anoita kunge anenge achindi-ignore. I even asked him kuti asunomo musikana here, and he said no, it's only me, but my actions ake have really changed. Izvezvi we've gone 24 hours, no word from him. Asi ndinenge ndichimuona ari online. If I ask anoti I was busy, or if I try to start conversation, anongopindura kunge ndiri kumunetsa. So that's why ndakomusiya today. He went from being so sweet to being very cold. But tete vakomana vese that have shown interest in marrying me, they always do this to me. I don't know kuti asi ndine mweya wetsvina here, or it's just that I'm meeting guys very manipulative. Vese they're always so sweet, so good, even for a long time. Then when they see kuti I have feelings, they just change. Kunge ari kundiona ndisiri chinhu in his eyes. I need your help. If it's prayers that I have to do, I'm willing, because I don't understand why men always treat me like I'm rubbish. I'm very beautiful, but besides the looks, ndine wakanaka, yet every time I'm treated this way. Ndiri panguva muupenyu hwangu pekuti chishuwo changu chekuroorwa chiri kungowedzera zuva nezuva. Ndakaedza kuchiregeredza nekuchifuratira, asi pandinoramba ndichiregedza, ndinoona ndichingowedzera kuoma. Ndinoda kuroorwa tese tete, ndiri dangwe kumba, uye kusvika pari zvino
kumba kodi hapana mukwasha atapinda. Dzimwe nguva I start to think kuti pane mweya unodzinga varume from me kuti vazoita kunge vari kundisema. I really need help. Sometimes denial is what is sometimes denial is what is the protection. Ndizvo. Yeah. How old is she? Let's see, how old is she? She's 29, so she's almost 30. Ndichasiya link pane inonzi prayer ministry inoitwa every day na 4:50 a.m. South African time, na 4 a.m. between 4 to 5 every day. Ndichasiya link yachona. Vanoda kujoina vanenge vachida kuwana vanonamata, inenge iri paZoom, modownloada Zoom. Vanhu ivo vanonamata every day. Ndakaendako ndikanonamatiro pandakanga ndine nhumbu yangu yekupedzisira. Ndichinyatsowa kuti no man, zvina zvinaumira zvakanaka ndogona kusapabuda apa. And I think I cried that night. So that morning. So zvavanoita vanoiti panoshewa shoko. Then after that kunoitwa marooms. I don't know how this Zoom thing work. Saka munosara muri you and the pastor or you and the person who's going to pray with you. Womutsanangurira problem yako okunamatira. Ndakanonamata ndikati ndibetsere because ndanzi mwana wangu mvura ishoma mudumbu chichichi. Takanamata tikanamata. I don't want to lie. Pakashafamba Satani. Placenta ikaputsika asi Jehovah vakandirwira. It was something else. But all right. Saka ndichasiya link. Munonamatiro vasikana because hatingazivi kuti what exactly is happening. But our prayer and our wish is Mwari akusanganisei nemunhu achava a perfect husband for you. Somebody who's going to love you for who you are. Right. Regai tipinde munyaya dzedu dzemushonga. Muzora nhasi tatati tichatanga nenyaya dzipi? Dzevanhu dzisiri dzemushonga. Guys, nyaya dzenyu dzakati wandei because kubva Thursday people have been sending messages. Pane maaudio zvakara makatumira ose ndichaverenga mbijana. Imbonipaiwo kubva nhasi kusvika Wednesday. I think tinge tapush. Makasimba here vatete, ndauyawo nenyaya yakaitika kwandiri nemurume wangu. Vatete sema first home owners. Takaitawo munyama yokutenga imba yainge yakarevererwa kumishonga. Ndati pamba ipapa hapagariki. Tikavata tiri mumba, takakiya madhozi, tinomuka ini nevana tiri panze. Ndikarongedza hembe dzangu ndinowana dzarongonorwa. Ndiro manheru, vatete gwedebu yacho hamusati makamboiona. Zvinoita senge ndiri pacompetition yezvinhu zvandisingaoni, zvandisina ukama nazvo, zvandisina kutsvaka. Ini nemurume wangu Godi pamwe chete nevana vedu vaviri takagara kuAustralia over 15 years. Vana vedu vainge vakura, so takadecida kuti tainge tava kuda kuzorodza nyama, tisiye upenyu hwedu hweAustralia behind and start all over kumusha. Vana vangu vava maadults vatete, so 2 out of 3 ndiyo vakati vaida kudzoka. Our first born tete aiva kumedical school, akati aida kupedzisa mastudies ake, so ndiye akasara behind. Takauya kuZimbabwe naBeth naGareth. Vatete takatengesa zvese zvatainge tinazvo, tikasvika tikatsvaka imba yekutenga yakanaka iri spacious. Tainyatsotsvakawo zvakare imba ine maclean papers yakavakirwa pakatenderwa. Taitya mahorror stories ataiverengerwa mumapepa ekuti imba yapera nouya yoputsiwa. Takaona zvese zvataida paimba iyi vatete. Takaita tsvakurudzo yedu tikaona kuti zveshuwa imba yainge yakachena. Vatete tisati tasangana netsekwende iyi takabvunza Mr. Ncube his reason for selling his house. Akati yaida kuenda kuimba diki. Takaudzwa kuti mudzimai wavo ainge ashaya, vana vavo vainge vakura, so imba yainge yakurisa. Takabva tatenga imba iyi. Tikatoitawo machanges kwairi, kuisawo matiles, paint new one, nekuitawo mafurnishing nematouch-ups here and there. Takatoita housewarming party, tikakoka hama neshamwari, tikadya, tikafara, tikapembera tiri pamwe. Namo takazoiona after taita move in mumba yedu new one. Taifunga kuti tatenga imba new one. Izvo no tatenga imba yakasakadzwa nemishonga, itori nevagari vatisingaoni asi tichinzwa presence yavo. First day ratakatanga kugaramo vatete ndainzwa kuitwa senge muri kuridzwa ngoma pakati pelounge. Tarara vatete mubhedha yaimuvhiswa. Taimuka tiri panze zuva nezuva. Zvaiva pachena kuti imba iyi yainga iri haunted asi former owner aipagara same. Takaita tsvakurudzo dzedu tikanzwa kuti mai Ncube vainge vawanikwa vakapondwa mumba imomo. Kubva zvakashaya mai Ncube tete, vaNcube vakangotanga kupfuma zvisina
explanation. Mukutaurwa kwazvo inonzi vaNcuve vakauraya mudzimai wavo ende ainge kupfuka ngozi. Vatete tiri kuzama kutaura naMr Ncube kuti vatirifande mari yavo nekuti pamba hapasi kugarika. vaNcuve vari kutadza kunzwisisa. Tainge tati mari yatakaita madevelopments haina basa, asi vaNcuve vari kutadza kuzvinzwisisa. Takambozama kutengesa imba tega. It seems vanhu vanoziva history imba iyi, havadi kuitenga. Ndikakuudzai kuti ndine depression, chikafu hachisi kudzika vatete, tangosara mabhonzo chete. Koti stress yekuburidzwa panze, toti zvikiti zvinochema, toti vanhu vanotamba, koti kugodebudzwa kumaplates. It's just hell. Handizivi legally ndine kesi here ndikada kuenda kumatare dzimhosva. Hameno handizivi. Takatengesa overhead kuti titange upenyu hutsva. Naimi totangirepi? Chokwadi towanikwa tichipemha pasocial media isu taive takarongeka paupenyu hwedu hwese. Nditori nemasuicidal thoughts, handisi kuziva pekutangira. Togara mukabin isitiri malandlord, manje zvakangoma hazvo. Alright. Mazvinzwira moga guys, ndo zvinosanganiwa nevamwe. And the most painful thing about this story is munhu unenge waita investment yako, unenge wagara kudiaspora for a very long time, wochiregai ndidzoke kumba ndizoinvesta, wotenga imba ine zvinhu zvakadai so. Wambotizve regai tivake, woitigwa majokosi nemacontract because vanokuvakira zvimwe zvinhu zvekuti unongoshamisika. I don't know. I think our Zimbabwean community also is not ready. I don't know, but ndongona unge mabhiridhi edu anongoitawo majokosi unless kana makutoendawo kubhamulo ameno. But ukati utenge imba inenge ine maproblems, bepa rakazodii, yaputsiwa government yati pari wrong, ukati uvake macontract anokuvakira zvimwe zvinhu. Ndinasisi vangu vanogara kuUK vakavakirwa rimwe jokosi. Ndoziva kuti vazhinji venyu munozviziva izvozvo kuti vanhu vachona vanokuvakira jokosi, and most people vanototi inini guys kanda kutovaka zvanotora olive yangu ndizogara hangu kumba ndichivaka ndiripo ndichimanager ndichiona, because unoitsigwa matiles rimwe regreen rimwe rewhite ugoshawa chii chiri kuisira. Alright. Regai tifenenge nyaya yemakasimberi vatete chitupa vigai mungozopa avo vanoda kundibatsirawo. Vatete nyaya yangu ndeyekutsanangura zvandakasangana nazvo mukukura kwangu, pamwe chete nekukumbira rubatsiro, asi kwete rubatsiro rwemari, kwete asi rwebasa. Ndokwasai Tete Glory pamwe chete netimu renyu remaeditor anokubatsirai kunyora nyaya dzamunotumira kwamuri. Ndisingapedzi nguva, ndiri mudzimai yakazvogwa kuma early 90s, akurira kumusha kwedu vatete kumaruzevha kubva ndichiri mudiki. Ndaigara namai vangu, baba ndaisavaziva zvamuchose. Ndakazokura ndichengetwa nevabereki vamai vangu tete. Kuchikoro handina kuenda nokuda kwenhamo, taitambura, kutambura kwekurevesa. Kuchechi vatete, kumba kwedu tiri maAdventist vatete. Kuchechi ndaiva nebhutsu yangu imwe chete yandaingopfeka musi weSabata. Ndaivawo nedhirezi rangu rejini randaingopfeka zvakare musi weSabata vatete. Dhirezi iri ndainge ndakatorisonerwa nemunhu ainge aitawo tsitsi, atoona kuti handina chekupfeka, kwava kurisona riri zemukubvururuka. Kusonerwa rejini kwaiva kusona rinoti garei, sokuti jini vatete rinenge rine mucheka wakasimba. Dress rangu ndakatora makore ndichingoripfeka riri 1 kunge uniform. Ndiyo yaiva life yangu. Ndava around 12 years ndakatanga kuabhiswa nababa vamama vangu vandaigara navo vachindibata chibharo. Zvinondirwadza vatete, chero naizvezvi zvinondirwadza. Handina kuvaregerera up to this day. Handikwanisi kuvaregerera up to this day. Handikwanisi hangu vatete, I can't. Tete sekuru vangu ava vaitwa elder kuchechi. Vatete paitonzi pari kusenchwa vanhu. Vatete handizivi muchishona tikashandisa vararo kutii, asi kusenchwa munhu kuchechi. Asi maSabata ndofunga munoziva zvandiri kutaura nezvazvo. Kusencha kumisa munhu kana kuiswa paspecial. Vatete sekuru vangu ndiwo vaitoverengawo vachitosara vari elder kuchechi, asi zuva nezuva vaindibata chibharo. Sekuru vangu elder kuchechi, pamaboard meeting vatete vaitogara, asi zuva nezuva kana gogo vangu vasipo vaindibata chibharo. Asi kana gogo vangu vasipo ndinotoziva kuti ndinenge ndiri mudzimai wasekuru. Gogo handidi kuvanyepera, vaisada zvisina basa. Vatete chandaisava neshuwa nacho ndechekuti gogo vainge vaine rimwe nemurume wavo here kana kuti kwete, asi kuziva kwangu gogo vaindida. Ndizvo zvandingapupura pamberi paMwari. Gogo kumisangano yematumba iya ndaitoenda navo, asi kungoshanya kwagogo vatete ndaitoziva.
kuti ma1 atanga. Mazuva iwawo vatete ndaitogara nema-little sisters angu. Rimwe zuva sekuru vakati vandipindira, ndakabva ndafunga zano. Ndakabuda nepawindo ndikatiza kuti ndinoudza munin'ina wavo nekuti taigara pedyo nepedyo. Ndakanovaudza vakandipindura kuti zvinonetsa nekuti mukadzingwa munoendepi? Sekuru wenyu vakasungwa munofunga kuti vana sekuru wenyu vanogamuchira here kana baba vavo vasungwa? Ko mai vako vachazodii? Tete, aya ndiwo mashoko andakaudzwa nemunin'ina wasekuru vangu mushure mekunge ndanoripota zvaitwa nemukoma wavo achida kundibata chibharo. Pavaiti mai vako vanozodii, ndewekuti ukama hwavo nasekuru vaindibata chibharo ndewekuti vandiri kuti vabereki vamai vangu ava havasi vabereki vavo chaivo chaivo, asi vatori bamunini namai nini vakavachengeta. Ndivo vakarera mai vangu kusvika vakure vatete, uye ndivo vatinoziva sekuti vabereki vamai vangu. Kuva sekuru vangu vaitwa sekuru vangu, nokuti sekuru ava vaitwa bamunini vamai vangu. Vatete, pakataura munin'ina wasekuru vangu, ndakabva ndadzamisa pfungwa. Kana ukakura uchitambura, pfungwa hadzitani kukura. Ndakadzokera kumba, ndaremerwa muhana, ndichishaya zvokuita kuti ndodini, ndoudza ani nyaya iyi. Mai vangu vaiti kana vakauya, havaiwana mukana wekutaura neni, sokuti vanenge vakatotsomewa namai vavo. Kutsomewa kwomene, ende kana tava kurara, vaimeka sure kuti isu tairara muspeya yomukati, mama yekunza, zvaitomeka sure kuti hatirari navo. Ende vatete handizivi kuti zvaifamba sei, asi ndainge ndisingawani mukana wokugara pasi namai vangu ndivataurire zvaiitika. So vatete, kuda mai vangu vakanyumwa here kuti vana vanenge vasina kugara zvakanaka. So nerimwe zuva vakafunga kuzobudikira, vakaudza baba vavo kuti vaiva vafunga kunovaka. Vakati zvaiva zvakanaka, asi vana vanosara. Mama vakabvuma. Mama vakavaka vakapedza tumba twedu kumaruzevha ikoko. Vatete, ndokuuya vakaoneka kuna baba vavo, takabva taenda namai vedu. Ndipo pandakazorora kubatwa chibharo nasekuru vangu zuva nezuva. Ndipo pandakakwanisa kugara pasi namai vangu, chivarondedzera zvose zvaitika, kubatwa chibharo nababa vavo. Sekuru vatete vakatevera kwatainge tava kugara namai vangu, vauya kuzotora inini especially vachiti havangagari vasina mwana, tisina muzukuru, vana vedu vakura njani njani. Vatete, mai vakabvunza baba vavo kuti vainge vazviitirei zvokundibata chibharo. Mai vangu vakataura kuti ndainge ndavaudza zvandaitwa nasekuru, asi vakabvunza kuti nemhaka yei vainge vasarudza kubata ini mwana wavo chibharo. Vatete, kutaura chokwadi, ndakanyatsoona kuti mai vangu vainge vabatikana kwete zvokutamba. Baba nemwana vakakumbirana ruregerero, zvikangopera zvakadaro. By then vatete, ndainge ndava kutogeza, ndava kutevera kuenda kunguva yevanhukadzi. Ndakabva ndaramba ndichigara namai vangu. Handizivi kuti mai vangu vaivabhita here nemakuriro avainge vaitawo here, because naivowo vakakura nhoroondo inenge yeduwo, ekungokura uchiti apa wagara sechiri, mangwana waenda kunochengetwa apa. Vatete, nerimwe zuva kwakundiona ndakamira nemwe mukomana. Mukomana uyu ndaisatoziva kuti chii chinonzi kudanana, kana kunzi mukomana wako chii chinonzi mukomana. Ini ndiri iwe kuma early 90s, iye mukomana ari wa 1985, so kwaiva kuma 2005 mukomana ainge atokura. So ndakabva ndadzingwa kusadzoka pano, ndikaendwa neni nemukomana uya kumba kwavo. Vatete, mukomana akabva anotsanangurira mai vake kuti ndaive ndadzingwa kumba. Mai vemukomana vakanditi ndigare, so ndakagara nemukomana, asi vatete, rudo chairo painge pasina. Pekutanga vatete, mukomana akada kundipisira mistake yechibage, akakonewa. Akandipinza mistake yechibage vatete, chainge chava kuoma, ndobva avhara apa ndainge ndava kukachidzwa nokuti chibage chainge chooma. Kwakulaita chitanga chiya chechibage, achilaita vatete, ini kwava kubuda nekuseri, ndo maponero andakaita. Nekukura kwezimoto hana kuzviona kuti ndainge ndabuda vatete, kwava kunomutsa mai vake. Mai vake vakamuka vakataura nemwana wavo. Mai vaindida vatete, kutaura chokwadi, asi mwana wacho ndiro raiva benzi. Mai vemukomana havana kuzomborarama nguva yakareba vatete, and by then ndainge ndatova nemimba yemwana wangu wekutanga, apa ndaiva mudukusa. Kushungurudzwa hakuna kumira. Umwe musi akandisungirira mumuti vatete, kuda kundiuraya chaiko, kuda kundihenga chaiko. Ndokubva ndatiza zvakare vatete, asi ndaingoramba ndiripo. Handizivi kuti vanhu vanoshungurudza vanoramba varipo panzvimbo vatete. Hameno zvazvaingoita. So unenge uchingofunga kuti ndikasiya ndigozodii.
Pane kamwe kafiye so vatete kaunenge uchingori nako zvekuti ndikasiya ndozodii. Apa imwe pfungwa ichiti nditange ndazvara, kandazvara ndozobva, asi handina kubva. Mwana wekutanga akazvarwa vatete, hapana kupera nguva ndichiri kuyamwisa mwana wekutanga, imwe mimba tugu. Ndakazvara mwana wangu wechi2, ndichiyamwisa wechi2 vatete, nhumbu yechi3 yakabata. Vatete, pa19 years ndainge ndava nevana 3. Family planning ndaisaziva kuti inoshandiswa sei. Ndaimwa asi hamene uchaitika. Dzimwe nguva ndaimwa mapiritsi ndiine nhumbu ndisingatozivi kuti ndine nhumbu. Ndaitonzwa mwana wakukika. Pandakazoita nhumbu yechi3 ndakabva ndatora munin'ina wangu mazuva angu paainge ava kuswedera vatete, ndichiitira kuti andibetsere nevana pandinenge ndaenda kunopona. Vatete, tainge togara mutauni kuti asare nevana achivabikira nekuvatarisa. Handina kuziva kuti baba ava murume wangu ava kudana namainini munin'ina wangu. Mainini nhumbu yabata vatete. Yes, ndakapona zvakanaka ndokudzoka kunogara namainini. Ndipo pakatanga mabiribobi ekurutsa kwamainini. Mainini vakarutsa. Ini todii. Next door ndokundipa advice kuti yaiva nyongo ichapera. Nyongo haina kupera. Izvo nyongo yaiva nhumbu yemurume wangu. Ndakamudzosera kumusha achingosvika kwandiri foni dzakatanga kumwaiwa kwandiri kuti saka makatora mwana kuti adzoka aine nhumbu. Foni yakatopinda ndine murume wangu. Murume wangu ndokutoshamisikawo. Izvo kwaane murume wangu ndiye mupara nzvongo. Tazogara after 3 months murume wangu ndipo paakazotaura kuti aiva mitisa somewhere, saka mai vemwana vainge vasachagoni kuchengeta mwana, nokudaro aida kutora mwana wake. Vatete, kutora chokwadi ndakabatikana kuti chokwadi nekwaakabva kumadhaka kusvika upenyu hwavanani. Akabva ati tiri ipapo ndokumbirawo zvakaro regerero. Mwana ana mainini, mwana wangu zvakare. Ini yezvo vatete, ndakaona kuti marriage iyi ndaive ndagarira guyo sembwa ndopiwa chirwere. Ndakasiya murume ndine 19 nevana 3. Kwakunosiyira mai vangu, kwakutanga kushandira vana. Kubva ipapo kusvika nhasi handina kuzomboda kuroorwa kana kunzwa chinhu chinonzi murume pedyo neni. Ndaifunga ndikaroorwa vana vangu vangazodii. Haisi nyore kuti munhu aendese vana vose vari 3 vasiri vake zvakare kuchikoro. Saka ndakasarudza kurera vana vangu ndiri single zvangu. Vatete, iko zvino vana vayaruka, handina tarisiro yangu zvangu yekuroorwa. Asi nyaya yangu yandiri kuda rubatsiro ndeyekuti chekutanga ndiri kutadza kuregerera baba vangu vatete. Ndakazotsvaka baba vangu kuma early 2000 ndikavawana. Ndinofila like dai vaiva present mukati meupenyu hwangu. Ingadai matambudziko akandiwira ndisina kusangana nawo. Ndinobatikana nekuti family yababa vangu ifamily yakabudirira yepamusoro. Pandakavavhizitira, handisi kutaura zvaizvezvi, ndiri kutaura kuma early 2000. Paimba yekuruzevha paiva netapped water, masolar bowl, vachitobika negasi. Ndakatambura vatete, asi ndinonzwa sekuti vakandiregerera. Dai vaiva present mukati meupenyu hwangu, zvimwe ndingadai ndakadzidza. Asi vairarama upenyu hwechirungu, ini ndichidya nokudze zvironda. Ndiine jean dress 1 ne1 pair yeshangu. Ndogona kuita chero 3 months ndisina kutaura nawo. Ndiri bitter. Apa vanonditumira mameseji achikumbira mari yembeu. I felt pain iya vatete. Ndikaudza munin'ina wangu akanditi kuranga ndekwaMwari. Asi ndakaudza my sister kuti ndiri kukundikana kuregerera. Moyo wangu wakatsemuka. Nhasi ndipo pooda rubatsiro rwangu. Asi havana kumbonditsvaka vatete. Vaiziva zita ramai vangu. Vaiziva kwaibva mai vangu. Asi kana kutitsvaka. I don't blame my mother nekukura tisina baba. No, because mai vangu vaindiudza story dzeabuse dzavaisangana nadzo mukati memaoko ababa vangu. Amai vangu vakatiza abuse. Asiko zvinova late zvavo. May your soul continue to rest in peace. Mai vangu vaiva strong. Hatina kuenda kuchikoro, asi rudo rwamai takaruwana. Vatete, zvokuti mwana akauya nedambudziko rasangana naro sekubata chibharo nasekuru, amai vangu havana kana kundidhauta. Pandaivaudza chinhu vaiteerera. Vatete, ndiyo nyaya yangu yekutanga. Ndingavaregerera seiko babava? Pakati pemoyo wangu vatete pane bundu. Ndinoregreta kuvatsvaka kwandakaita. Handichazivi zvekuita, ndiri bita zvangu. Ndinorwadzwa zvakanyanya. Inyaya yakaitika makore akati wandei, asi yakavhiringa upenyu hwangu. Ndakabata chibharo, ndikaroorwa ndiri mudiki, ndikatadza kuenda kuchikoro. I feel kuti
vakandiregerera. Chechipiri vatete, ndine bitterness neaiva murume wangu. Kubva zvatasiyana, anambobatikana nezvevana, takararama tega. Ndakaita give up chero marriage kuti ndirere vana vangu. Ndinoda kuti andiudze kuti chandakamutadzira chii pakusvika kuda kundiuraya ruviri rwese, kana kuti pane chakaitirwa here namai vangu chakaita kuti andibate nekuseri kweroko. Kuda zvimwe pane grudge randisingazivi, sokuti tiri vavakidzani vekuti ukashedzera kumba kwavo vanokunzwa. Ndinofila kuti anenge aida kutsiva something pandiri, saka ndinoda one on one naye anditsanangurire zvinhu zvandisinganzwisisi. Zvagara sekuru, ndakatobisa mulife mangu. Vatete, rubatsiro rwangu rwetatu kwamuri, ndiri kudawo basa kuMuzimbabwe. Ndakaita nurse aid. Pari zvino ndiri kushanda kuBotswana, asi ndiri kuda kusiya basa end of June. Saka basa iri kunenge kwava kutotanga July. Kana pane vane nursing homes, chero rekutsvaira okufidha mapatients handisarudzi. Reason yandiri kuda kudzoka ndeyekuti mwana wangu wokupedzisira haana kugara zvakanaka vatete. Saka ndainge ndichida kugara nawo. Tete Glory, handisi kuchuza chero kwarabudira. Vana vangu havana kugara zvakanaka vatete. Vari kungoti apa vagara. Zvinova zvisingafadzi. Ndakakumbira baba vavo kuti vatore third born vatete, kuti vambomutora nekuti ainzi wangoonetsa kugokwe. Asi akatizazve kuna baba vacho. Ndikabvunza second born, zvikanzi chose chakaipa ndiwe unenge uchingonzi ndiwe vatete unenge waita. Zvakandirwadza kuti vana vokura upenyu hwandakakurawo here. Vatete Glory, ndibatsireiwo ndisesekedze vana vangu. Vane mabasa amupiwa namba dzangu naTete Glory, totaurirana kuseri. Asi basa iri ndorida kutanga kwaJuly. Ndipewo basa hama dzangu. Ndiyoyi nyaya yangu. Nyaya iyi inorwadza kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Inyaya inorwadza panyaya yejean dress, panyaya yekuti baba vandielder kuchechi ndivo vanenge vachitosenja kuti kusenja kuisa munhu pasi peshamu. Handi munoziva kuti machechi anoshandisa different terms. Vamwe vanoti tokuisa pasi peshamu, idiscipline, vanoti kusenja, vanokusenja. Ndivo vanenge vachitosumudza maoko kumaboard meeting vachiti uyu wajamba mutemo wechinamba 7. Munopoza here zvinoitika mumachechi? Ibika kana munhu akaita upombwa ndiri handizivi nemamacheches, asi ndoziva kuti mamachechi anotonzi tiri kumumisa nekuti wakundikana mutemo namba 7. Vanhu votosumudza maoko kuti aiwa ngaamisiwe. Meanwhile behind the scenes you are a pervert. Chibata mwana chibaru, unoda ma-small spaces. Samwe hatigoni kufema munzvimbo iri small, so iri confined. Iye murume mukuru anoda pari confined. 10 year old or 11 year old uchizvimupandidzira chinhu chako, pachinhu chakwana mudiki. Muda nzvimbo, hamudi space. Muda nzvimbo diki. Varume vakuru mapedza moenda kunoita holy kumachechi muchinyepera vanhu. Mwari anenge achiona. God is watching. Haidi, my question to you is, handizi hangu masalaries ekuZimbabwe kuti anonyadzofamba sei? Because mati muri kutsvaka basa. KokuBotswana ikoko kwamuri hamugooni here kuti mushande muendese vana kuboarding. Ndoziva kuti pane maboarding, high end boardings. Panoenda mamiddle, koita malow. Ndoziva kuti kulowa gore kunoita about $400. Ndize $450, somewhere there. Ndoziva kuti kune maboarding ari affordable. Handiti hazviiti here kuti mugone kuendesa vana kuboarding. First born handizivi kuti first born aripi, asi second nethird hazviiti here kuti vaende kuboarding. Asi handisi kuti zvamuri kutaura zvirong. Kana kuri kuti pane vanoda kuti vane mabasa, vari kukumbirawo basa kuti vagone kushandira vana vavo. She's been through a lot. Kokuzolaitigwa chitaga, isitoti chitaga zvegokwe. Chitaga, wapinzwa muchitaga munhu wokulaitira chitaga kuti utsvirewo. Women stay in abusive relationships. Nhasi I think yanga ichingori nyaya yeabuse, hamino zvazvo zvinyatsofamba sei. But unozoona kuti madzimai vanogara muabusive relationships vachitira vana. Woti apa kuzvara vana vatatu at 19, she had 3 children. Ngadai Mwari atikomborera. Ndoziva ndakaona pane rimwe gurupu rinonzi Marriage Diaries. Ndakaona mukadzi makusana nezuro achiti ini ndakungogarira Malaki 6:9 kuti Malaki ani inotaura kuti Mwari vanovenga kurambana. Asi handi munoziva here kuti Mwari havavengi divorce. God hates divorce. But Mwari vanovenga zvakare abuse.
Mwari havadi kuti usungirigwe mumuti munhu achikukanda. Mwari havadi kuti munhu akurove. Mwari havadi kuti munhu akupisire muchitaga. Anyway, moti Mwari anozvida izvozvo. Madzimai ari maabusive relationships, especially vari kuAfrica, ndoziva kuti tinoita sekuti kana because a lot of women are not empowered, havana power rekubuda. Unoita sei usina mari rent, usina mari yechikafu, wotoziva kuti unogarira chikafu nerent, kwenyu kumba ugoni kudzokera. Vamwewo vanenge vari kuti sa handina baba, kana kuti mai vangu nababa vakarambana, mai vangu vakarogwa, ndoingepi? Ngadai Mwari atibatsira. Let's learn to open our eyes. Shine your eyes. MaNigerian anoti shine your eyes. So that muvhure maso muone kuti izvi zvikazvi hazvina kunaka. You are created in the image of God. Uri mwana waMwari. Nobody was created to be abused. Let's learn to choose ourselves and walk away. It's not easy. I know it's not easy. Choosing yourself and walking away, you feel like your world is crashing. You're not ready to live because this has been your home for the past 10 years or 20 years. Ndonotangira papi. But kubuda uri mpenyu hakusinani here pane kubuda une maruva pamusoro pebody yako. Let's choose wisely. Guys, may the good Lord be with us and choose wisely. And pane vamwe varume zvakare who are in abusive relationships but havagoni kubuda because nyika inozoti kudii. Choose you first. It's hard, I know, but let's choose you. Thank you guys for watching. Mwari akuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana.